Night Play Records. What you got for real. Yo, King Bento, yo futa. Tinanga zangu nijibona ndiri kure. Kuti ayafutika ndo maure. Kukanda bora na kufutika mu mabure. Animbo zoke shure. Kukura faninga igwa konde kapika mpana kakuya kachitika nundi panya. Kauze kutika ini andinanya. Kuimba mangoma zangu ini zekumanya. Ayi wondaka aya nditwaya benga you and benga. Ancharo kuka ancharo dombo. Sineke sakarumba kananya denga. Iwewe futi woya uchiwenga. Maso kuda kama wangeloka. Ukateteka kuno tobukwa. Ndopo nuna kutima chaka jengwe muka. Nekuti mangoma ya futi ndo mamanya. Inene Tinanga miserable but intouchable. Ndopo nuna kanda chinja lefo. Kumarangu ini nakudiwane mabebi. Kupinda kwangu ini ndakunzi woka teti. Kamina mikamila lungwa shine. Tawaona kutima kuziva ndine mission. Kumarangu ini nakudiwa murokeshan. Ndopo nuna ini ndachinja sanction conjection. Ukafuta rukuta kuti ndinobata pano watsa. Ipapo shangu ndenge ndakuimba ndichimitsa. Mangoma angu futi ndichiimba ndichikwapaitsa. Itzwa pandinoiritsa. Alekini vautini wamaisa mshini. Mina tell them this. Watch out for this. Ambo fevandi misane kuti ndinopisande. Futi ngavasa tipisa stakuda kurimaksa. Iwe shango iwe. Pakufunga mwone ngengoma nzengeno. Apo uneke waona kutaura chichaina. Bataka upo futi nitakumalaina. Ngoma zangu enene zisiri zetisaina. Ndupo nuna Andina kodane muna kaura ya makuruwani. Inini ndine chimwe futi wachikambani. Ngoma zangu ziri kudiwa pesekani mani. Iwe Andimbe gospel kungesa pastor makacha. Inene tini machaka. Kanda kabaka. Kuimba mangoma kuita faninge muka. Satanism, shimaridim, kuchinja system. Topo nuuna mwane msoro nege zimu. Kumanya ayi waka inini ndakanyanya. Auve ndiwona ndakabata derereka na machangela kunotya sasa. Tobata pano rwadza, inini ndinotadza. Mangoma ndinoimba, abvunza vanondiziva. Ipapo ndinoita, musati mamboita ende ndoita zvandinoda kuva. Ayo ambuya, musandipakurira sadza neshuga. Inini ndoda sadza nemukai, mukaka wakanaka, wakakora, wakaora. Kuramba kutamba nevafana vaya vana tadzo vanonyenga. Vaudze kuti mari ini kutsvaga kungomeka. Ndopa unoona tanzi richingosheka. Chifungoma chinenge chauya chakabuka. Tinenge ndichiita faninge ndisikuda but ndichitoda. Ipapo ndopa unoona kuti ndeketa kuda kutoteka bvoda. Kufonda zvaku ididi zvau ndichitoda. Vamwe venyu ndavaona kuti futi vakupoda. Kuvesi nevesi pautavo famba vachilauta manje ndova raunda vaudza ndova shauta chivo. Ngoma ndini zita chi machaka for real ya 2021 ma one vakutseng 1 2021 machaka for real na 2021